anonzi Kuanda Richard ashora dare renyu nekusauya kutarisa nguva toona kodzero yekunge atopano kare sevamwe wese. Nyaya yaunzwa Sara pamberi penyu, nyaya ndeyekundishungurudza, kundirova uye kundigarira magaro kumagaro angu. Nembo dzako chitupa nemari yedare ndinogona kudzokorera. Nyaya ndeyekundishungurudza Sara naKasari naKuanda Richard. Ndinodzokorera. Nyaya ndeyekundishungurudza, kundirova uye kundigarira kumagaro angu. Nembo dzako chitupa nemari yedare. Utarirwa ndiSara Kasari achitaurira kuna Richard. Taura kuti zviri kufamba sei? Uye munoda kuripwa nechi? Hamuna kutaura chibva mataura kuti pamunotaura hamazopedzera muchitaura kuti munoda kuripwa nei? Aiwa, motitaura imi zvamunoda zviri pamwoyo penyu kuti mukaripwa neizvozvo munondogara munogutsikana. Ndo zvamunotaura. Okay. Tachitaura inyaya yenyu matonyora mabhara. Chii chakaitika maikasaira kwamuri? Anoita sei kuti anyore kuti aiwa anotiurudza pakati, anotiurudza zvakati, kana paine maexample amunoziya, mienzaniso yamunoziya, noti musi wakati kana mwedzi wakati akauya pamba pangu akaita zvakati zvakati zvakati, tizive mashungurudzire anokuitai. Newese vari muno. Inini ndine mukwambo wangu Kuanda. Ndakale ndiri kupisa mashanga pamba pangu. Kuanda akasvika achitsika moto. Ndainge ndakapedza mashanga. Atsika moto ndakati mwanangu unotsva. Usadaro. Iye akaramba achitsika. Moto uya uchibwadzima. Achibva aita 2 meters kundomira kudarizvo. Aita 2 meters idzodzo handina kuziva kuti pane zvari kufunga. Kwakubva abva panga akamira kuya chibhakera apo. Andirova chibhakera ndakadonha, handizivi kuti ndakadonha sei kana kuti ndakaita mahours mangani. Ndava pakuunganidza marara yanga iri 3. Asi pakuzoenda kutakazoenda kuna hanzvadzi yangu takasvika iri 5 o'clock. Ndazopatika ndakarara. Ndipapo ndakaona iye ari kurova pasi akagara akadari. Anga akagara akadari. Akati ndiri kuda kuvasvira. Ndavasvira ndobva ndavauraya. Muroyi akaendesa mukadzi wangu. Ndapatika po ndakuona zvari kuita. Akaita katatu. Aita katatu ndakasimuka. Kwakumuona iye akatsikitsira ari kurova pasi achiita izvanga achiita. Kwabva ndati nyawa ndakusvika ndiri padhuze nekugedhi. Kwabva ndaridza mhere kuti riri ndakufawo. Ndiri kuda kuura wana Kuanda. Aiwa ndiri kuenda nayo. Apo ndakabuda pagedhi kutiza. Ipapa akachimhanyirira ndiri muroti. Ndokuroti andaita kana kuti 150 meters. Kumhanya kuna anaita kuti ndikuenda kwehanzvadzi. Isitorawo kushopu yehanzvadzi yangu. Ndandazvimba kudaro. Kwabva ndibata futi kwabva ndirova mbama. Kwabva ndadonha futi.
ndipapa akachiuya kwakuchindikwira pamusoro kwakuchindigarira kwakuya kwakuchindidzipa kupinisa chigumo uku nekuku kuda kubatanidza guroguro iri ndakutadza kufema ndipo ruoko rwanga rwine simba kubva ndadariko kwakuchimurowa pamhino kwakubuda mutsutsu ndowakazototesa hembe yangu nehembe yake negumbo iri ndiro ndakakwara neruoko rwacho apa pakange pabva mujoini kutsikirirwa kunana akaitwa ndakarara ndadaro kwakuchienda kwehanzvadzi yangu kwaduri kwakuunganidzwa vanhu vese ranga riri zuva rekutambira mbeu vanhu vese mumavillages edu ese ari 6 vanga varipo kwakuchitaura nyaya yacho zvikanzi nyaya iyi makunonokera iona imbuya wakwara vaende kukiriniki iya zvikanzi tiri kuda kuti tibate munhu aita zvirezvi kwabvaiswa chemo kwakuenda kukiriniki anaye tasvika kukiriniki zvakanzi warowa mbuya wakara zvikanzi handina warowa mwari ngavakomborere nekundiyepera zvikanzi kuropa riri pahembe pambuyavo nepanero zvikanzi vari kundiyepera anombosvika pamba pavo kwabva chimbodzi nemupurisa epera achibvambodzi kambama ndiye kwakuchinzi aiwa mbuya unoda kurapiwa tokupiwa wangu mapiritsi angu zvikanzi mochienda kwarusape tanga munoenda kunyazura monomangara nyaya yenyu mosoenda kundoonekwa nadhokota kwarusape yanga yafriday vaingori musi wa14 December gore rapera 14 December vakazouya hanzvadzi yangu ndiyo yakazoti nyaya iyi ndakuendesa kumatara hanzvadzi yangu wabva tazoenda kwashekwesa kwakunza haina kumapurisa haana kuendesa kweyo mapurisa akamusunga inini ndabva kuno chishanu manhero acho wakabva wamuburitsa ari kunza nyimbo kuti kuti hakuna wabva ngomuririsa kukoti munhu wakamuburitsa haisati yatorwa Koti, I said they're in the process. I'm in process of the end of court. Last week, I didn't know we had my police. indo vari kuinono tine kuchikogore kuchikogore saka makauya kwasherukweza I think inoda kuitwa fola inoda kutoitwe fola inoda kutogoterwa nokuti vanhu vanobhadhara criminal ndingakukanganisira yamwe she unonzi ishango wechikadzi wakobva wapamba wazvindiwo ndiwo pane nyaya yawakambotaura nenyaya yemapurisa epanyasu haasi kutora nyaya dzezviri right pauya futi imwe nyaya yakamboitika kusaidhi rekujeri uye wakomana handina kuiona mafambiro aya zvayakaita izvi handinyatsooni nekuti ndakambosenza chipurisa saka ndichinyatsoona hangu follow up yemapurisa epanyazura inini ondirisabho ndakambobata munhu akaba 2 bags dzemagwere neredio neinveta kwakuita investigation ndichikuona ndichipurisa inochikwanisa ndakabva ndabata inveta indaiziva kala yayo kotoona munhu ari kutoitengesa padangirwa paya pakutoso kutotengesa redio yaitoti yatotenga ukatobata koti atotengesa inveta iyi saka ndakanyowera mapurisa akabatwa asi akaregera hazvina kubuda musha kunyatsoti uyu munhu amba uyu so akaenda nanhasi panoda kuti tinyore tsamba yekomplain
asi yepanyazura kana panyazura ini yangu issues iyayo muchiti pamaexample iyo dai mamineyo taibva takota maexample iyayo izvozvi izvi paisheri kweze baba pakarohwa mukadzi ane pamiri nekurohwa akarohwa akadini akauya kuhospitari asina mazina ari kuchizengedzeka akatosununga ari kuhospitari yekurohwa mukomana wacho achibva atorwa ibva asunga iye zvino zvakabuda nezuva kwakuona mudhudhudhu uchikwira una izuva mene umwe akatakura mudhudhu wemupurisa aida kundomupa samoni asi wakamuburitsa munhu akapara mhosva yakadaro unoita vanoburitsa mamajor street havasiri kana mapurisa aita basa ravo waunza pamajor street mapurisa iblame mapurisa andapuwa free pay but iyo kana vasati vaisirisa mumamajor street manje kuti iende kukoti kayafira kuti inenge yafira papi pandakaenda kuenda kwamunyazura medical report yakanga isina kudhindwa nehospital saka ndakaritora ndikandorisiya last week yakadhindwa saka ndo nyaya yacho yaudini yakutanga kufamba nayo saka akucontact emapurisa acho this week ndakangoti tikatabva kuno ndakuchipushwa futi saka isusu tichaita kuti vazive kuti yako kuti mai avo vauya kuripota nyaya yavo asi taibve mapurisa kuti tinozoitonga mainvestigations adi apera handiti vodrafta tsamba iyoyo tosainira kuti mai avo anonzani anga auya aine nyaya yake asi isusu tamurifera back kuti munge muchishanda nayo taikumbira kuti ikasike kufamba kuita kuti justice inge ichidi ichiitwa nekuti hatingaibati kuiri ngaitange yambopedza kumapurisa nekuti icriminal inotoendesa moziva nhau dzerepi kunyanya dzekusvira chemberezi inhau yekuti inotoendesa kana ma9-10 years kujeri saka anofanira kuti aende chii kujeri zvapapa ine exhibit yeropa rikatoonekwa ropa iroro and vanofanira kuti zvitodii mapurisa aifanira kunge akatozvirekodha kuti wakatoona manesi achirekodha kuti takatoona ropa and so forth. Saka ndo zvatingakubatsirei ipapo nekuti ichiri criminal hatibvumirwi kuti tidzitonge nhau dzerepi asi dzepfuma manje ndo yatinochiti todi yopinda ari kuklema pfuma ndiani ngachiuya akleme pfuma iyo tokubatsirai netsamba yekuti pamunoenda kumapurisa kuti wazive kuti yaye wakasike kuactwa modrafta iwe tsamba